Muri bo here Germany? Muri sei Ghetto Ghetto Crown? Ghetto Crown chi? Ghetto Crown King. Ndiri bo. Nabo. Unonzi ani? Ndonzi Boss Kawara. Boss Kawara. Unogara? Ini ndogara Epas, Epwezi. Epwezi? Yeah. Bvira yakupera. Asi nemakombi here vanoti nematawalaidzi vanoti nezviro zveshwa. Ayo boss unoona chi? Boss is a it's an honorary title anopiwa nemageto idzi. Vanenge vachikupa nenyaya iyi. Through my ideas anenge ndichiwapa, ndiri manager ka music manager, saka ma ideas anenge ndichiwapa kuti ah munhu ndi boss. Patinozopera 5 years ka. Nenda kumberi. Saka ndo pakabva chi tete kunzi Boss Kawara. Boss azive kuti munhu ane mari. Oh boss azivire kuti munhu ane mari. Saka hauna gauri. Asi munhu ane future kuita mari, future kwanzi boss. Oh. Saka ndani wakambomanager? Inini haana manager maitsi akawanda. Panoti I think unoziva mufesi anonzi Pio anorova mangoma so. Anonzi Anorova anonzi Pio anorova Afro Afro jazz eh. Eh, neanonzi Van Choga. Ari akuyala nation so. Vakabva mumaoko mavo. Oh. Aiwa was two. Andikaramba ndichiwataura wazopereka. Havaperi. Ah, waperi. Wakamboita mashoko. Eh? Ngotaura kana 10. Aiwa ivawo two vakakwana. Kuchinoi kune mupana anonzi Wati G anonetsa Chinoi. Ndinomumaneja Wati G. Pane mupana anonzi Sleaze anorova hip hop pachinoi. Ndinomumaneja. Hapana kuti wakawanda kuna ana JJ we hip hop ndinova manager. Nekasheti kawakapfeka ika. Ah, sheti yangu yaita seko mdara. Yaita sei sheti yangu mdara. Iri tight kachamani. Aiwa ona ndotumasilingwa ndotumasilingwa tiri kumazuva ano. Kushwada. Ona mukira chi. Ona ah ona mdara mukira chi mageneration asiyana. Mageneration asiyana. Ah pane maslim maiziya. Oh, maslim fit. All right. Hayi utaura zvinonaka. Ko apa pare pare music unenge uchiita Re music. Inini ndini boss wacho kure music. Boss kure. Kana mambonzwa mariddim vanhu vanenge boss Kawara ndini boss Kawara wacho. Boss wa Miles here? Aiwa handisi boss wa Miles but ndiri boss wekure music. Vanongoziva ndiri boss wekure music. Re music iri ku? Re music airi kumbari kunational. Pari kunational. Muraini unonzi? Second Avenue. Oh. Unotoda mari? Ah, ndara. Nhasi pane pauya mufana unorekodha. Nhasi pauya ungani. Achiri makuseni, pauya mufana one, achiri makuseni. Change. Tony. Change. Unokuita change pamupana one. Apaya mufana one chete unorekodha nhasi. Unochaja mari? 10 years kana une beat rako. But unoda kugadzira nebeat kati kuitira 20 years. All right. All right. Nhasi mufana wangu uya unorekodha makuseni pangosiya waka 10 years aka ndokatida kumboti ah. Alright, mfana auya kuzobhadhara auya kuzorekodha ne10 US. Chibuditsa yako manje. Yangu. Ya boss. Ah, muzati kana mambunzwa point ndataura kuti mari haisati yapo. Handingadi kuganzwa kuti ndine mari sandanayo. Mari haisati yapo but ichavepo kumberi. Junet unozviona? Hapana anorosta. Manje age yake yatanga kukanga ari. Yasvika nine. Kukanga chiko boss? But boss yala. Boss Kawara. Kawara. Anorosta. Naye ame kuri kuzvumira nazvo. Ah, pana. Aiwa ndi boss kubasa eh. Eh. Aiwa boss. Gauro rouya gauro atari kuenda kubasa. Basa rinotsvaka chi matapeni. Saka matapeni maya manje anenge abhuwa. But aiona muzodya mega vane. Aiwa ati Amane matapeni makuti vange musingatiketi. Saka so far ndanda kuitira nezvi. Saka munobuda papo. Boss ano. Boss Kawara. Ndiwe baba Epton. Ndepaya. Saka Epton uri kudombo raMwari kana kuoverspeed? Dombo raMwari. Wadzara vanhu vanoimba vakawanda ndikamara. Hakuna magetsi akawanda kwebra. Chii chinoita kuti Kuyabweti kugete here kana kuti kumusha? Geto makambokusvika here kamunoti kumusha? Eh? Ndiri kubvunza dangoziya kuti kugete. Aiwa kugeto. Chii chinonzi chinodefina kunzi kunzi kugeto? Egeto ukatarisa mudictionary mudhara wangu ka egeto it's a poor place. Kana muno mumbari mugeto. It's a poor place. Eh. I think umbare titori rich guys. Aiwa we are not rich. Hatizi. Eh. Haindoona kunge kuEpatoni kuningi kugeto. Ah, semadaro mudhara, chii chinosiyanisa? O wakuramba kuti Epatoni hakusi kugeto. Takunzwa pfungwa dzenyu, takunzwa pfungwa dzenyu. But handione kuti Epatoni kugeto because vanhu vazhinji vanoshandisa maseptic tank. Maseptic tank. Hakuna sewage kawo. Ah, mudhara, ini Haida ngobvunzwa. Ini hangu ndapinda matoilets anhu azhinji. Isusu pedu chaipo chaipo ka tinoflasha. Eh. Vamwe handimazivi. Eh, munoflasha but hakuna ningi sewage system. Kune maseptic tank. Ah, ndisana makambokusvika here mudhara wangu? Eh, ndakakusvika but ndikukotaura kuti Epworth zvayakaita manje, ngatikubatsire. Epworth zvayakaita, Epworth iri patu Nekumusha nekutaura. Nekumusha nekutaura, saka Saka iwe uri kusaidi pada kunyatsozikanwa kunzi papi chaipo Ah, chaipo. but imimi munoona boss achigara papi? Overspill ndo growth point yenyu. Yeah, overspill obviously. Ndo growth point. Eh, munoziva. Apa tikuri bhoko Epworth zvako, ini ndakambokuenda enda. Amakamenya. Mati Pane Smart kumberi, amakarwatona muri parudzi. pane kumberi mberi kumwe kwandakaenda. Ayo ngira chindara. Totangira totangira Pasi. totangira pasi. Ndikanga ndangotangira pamusoro mudhara ndopamuzoti ndakaromba. Ndinoenda kukuremerai mudhara wangu. Asi unofanira, semunhu ari kuita zvemusic, unofanira kurova futi zvinhu zvekuti vanhu vangu vatokuziva vachida Muzoona. vasina. Ndakanga ndiri pamusoro karatisa. Wozongorova. Japeza chacheka. Varatisa mavhidhiyo akatanga achiita. Angari angane quality mwe yakadhakwa dhakwa yaya. Asi so mane hisi. Wakwanisa kutaura tayo akabvira. Oda oda, iwe usazvitangire pana Japanese. Iwe tichitangira, tinokutangira pana ana Kapfupi papi. Ah, Ndo paunofanira kungozvisa. Aita seka. Wozi level usati Ani ndo kwaanogara here? Aiwa. Asa wo ndiwo same areas. Okay, sorry, plant akura. Haagare ikoko here Kapfupi? Ndokwake ndadatodhibha. Handongonzonzi anogara ikoko kumukira kuti haisesikasikere mugeti zvekudaro. Zvekudaro zvinenge zvine chirechi zvekudaro. Handi izvo ndiri kunoku handisi kuziva kuti zviri kuitika ukoko, saka ndisingazivi nyaya dzakawanda. Saka iwe hangu Zvafanana pandasvika kuno kumbarika, ndasvika chinzwa ndanzwanzi Chigudo aripa, ini handisi kutoziva ndabva Chigudo aripa. Apa ndokumareni. Apa ndekumarani kwangu, saka muzoona mudara ndozvinichiitika. Hanzi ndani aripo? Hanzi Chigudo aripa. Oh. Saka wadaita kuti Paimatera dhanzi vasingazive Chigudo zimudhanzi. But iwo senyaya yaChigudo, sekuziva kwako kwaunoita Chigudo, Iwe unofunga kuti aripe? Unofunga kuti aripe? Mukoti chingosvika chingoti ndinonzi Chigudo, tofunga kwako vanokuti chii? Vachiona hairstyle yake vanoti kana nemiwo rasi. Aiwa, muningi panewspaper pananyora Chigudo. Apa ndo inonyanya kuzikana nevanhu, wazonyora nickname yake ka, but patamba Chigudo. Kukota harishandi. Shanda ino, but kunoona. Asi aya unoona kupona rikasatombobuda. But iwe unokuona kwako iwo uona unge aripe? Angazviite. Inini hangu handingaone zvinhu zvasina chokwadi nazvo, ndangonawo newspaper richitaura. Saka iwe chichakupa simba yekuti utaure zvinhu zvekuti zvausingazivi? Newspaper ranhasi chero chero ndozvari kutaura. Nhasi zuva ripi? 17 December. Oh. Ari mukati. Na nhasi 18 18 December. Sezvenyu vana chikoro vanga varipo vanoziva. Asi unorova mutoriro? Antu mutoriro, ah, fesi yangu mudhara tange inorova guka here? Guka chii futi? Ah, mutoriro kamudhara. Oh. Eh, undonange silent Auya killer. arove arove. Silent killer ndianorova? Ndianorova mutoriro. Unozviziva sei? Ndakamuona kachirova. Kupi? Izvi anozviziva mani. Na izvi zvinozikanwa. Wakamuona kupi? Ndakundoti nditane nzvimba ndikamuona mudhara. Hazvina basa. Ndamuona achirova mutoriro, ndamuona achirova Tororoka mutoriro. girazi rinekuseri. Oh. Eh, Ndani mumwe waunoziva weZimdancehall anorova mutoriro? Anorova mutoriro. Ah, hapana unoziva munhu. Saka pavanhu vese unoziva mbo Silent Killer chete? Silent Killer chete. Ndo ndinoona retest, ah, retest amene kuti anorove munhu arambirwe. Retest anokanga audzicho. Anzi retest anokanga mudhara wangu. Anokanga waya here kana kuti kukanga kwemabhebhi? Anzi anokanga chii? Kukanga kwekunyeba. Anogona kudya mani. Eh, But vafana muri kuita zvinhu zviri bho. Ah, because nyaya dzemutoriro dzedze. Mutori bho kabozi kamudo rwo wakatendwa mba kabozi katena kakashaya zvekuita kakachatenga mutori. Saka kakatenda ako kakatorekodha. Watoinvesta zvinenge zviri naye. Kurarama muchirova zvenyu nhirini. Amai mune mwakagogosa. Aiwa kana hatu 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 Especially nekabhutsu kamakarovako. Akabhutsa kamudhara ndo kigrafs ya ndo ndo zvacho. Ndikechiati. Ndo zvacho. Mukasumudza toni. Hakasi kuputika here? Ai, bosa wapfeka bhutsu yakaputika mudhara. Inyama kai. Bosa wapfeka bhutsu yakaputika mudhara. Chaki chakadaro kai. Asi mawajuma vari paloki vari muchiraundi. Awa anyways boss amaita bho chititaura kuti munobatika sei. Vamwe vapana vanoda kumanejwa movapa nhamba moti chi zita renyu chairo chairo. Ah, Instagram chechero ndonzi Pride Kawara. Eh. Eh, haupana ungoda kundibata vanouya pa Remusic page riri pafacebook, Instagram kana page rakanzi Pride Kawara riri pafacebook. Eh, kana painsta futi ndino manager ndiri pachinoi university ndomanager wapano pachinoi Right. wemusic saka pane Instagram page yakanzi Cat Music Okay. neYouTube channel yakanzi Cat Music Right. yapane pachinoi saka ungakwanisa kundibata ipapo futi. Ko phone number. Phone number dzangu, ah, phone number dzaboss rega ndingovape inoi 077 856 4952, 077 856 4952, ndopaunobata Boss Kawara ipapo. Saka unotoziyana ana Michaela vese. Michaela kuti handingowanzwa usaboss wandizenyere kuti masimo studios sese ndiye studio yangu remusic. Alright. Kwana kwana Bongrify. Ana Bongrifa inongowanzwa kunzi ndo vanhu vanonetsa mugeto rekuchinoi, but ah, mugeto levels, malevels acho Malevels asiyana, eh. Enye ari kumberi. Ini andikazotsvage Bongrifa yakaini ndiye anofanira kuya chinitsvaga. Ko X-Fire. X-Fire anokumunzwa kunzi ine vanhu vakatorwa nechisport amboti simudziro simudziro iwo vakavhara kano, but ah, vari But ndinoda kuimbawo mfano. Endai kuchisport ndokwamukasika kubudikira rasta. Chusport. Kose. Handikwamuka kutokwanisa kukasika kuti muite mbiri. Kose. Ai, nangu nemangoma enyu nambomanzwa rasta, handikwanisa kukasika kuti mubude. Wazwa. Nambomanzwa. Ah, maita bora rasta. Vaita gone kuchikanga. Iwe wabobazwa kuba kuba.